Hello Zimbabwe, I am here yet once again after the end of our atonement season with Melchizedek from 2020 to 2024. So it's my continuation on the Zimbabwe Tabernacle for Trans-Zambezi Jews that we are. Zimbabwe Family Urbanism under First Lady of State Dr. Axelia Mnangagwa is home to our national altar and Ark of the Covenant called Ngoma Lengundu of the Lemba Aaronic priesthood given to Murenga Menelik, son of King Solomon and Queen of Sheba. Murenga Menelik was given the priest and the Levites from the Aaronic Lemba and Mosaic era, as already alluded to in our Cardinal Heritage Chronicles. Now, as we have said previously, after the season of Gabriel came the season of Melchizedek. Then from 2025 to 2030, we will be in the season of Michael, Commander-in-Chief of all commanders for Sabbath. Then the morrow, after total emancipation, spicing our independence. Just to recap our protocol, we have got celestial protocol, which is constituted around Enoch, Noah, and Samuel, as already alluded to. After celestial protocol, we have got triumvirates, with the triumviracy constituting political cardinals, a convener, traditional chiefs convener, and convener of Christian Zionism. Then after our triumvirates, we have got a presidium of state fortresses constituted around commanders, starting with Commander-in-Chief as head of state fortresses, then Commander-General as vice president, with the Colonel as second vice and ceremonial president from the King's Chamber, as already alluded to. Then lastly, we have got Lieutenant Colonel as third vice president and ceremonial president representing Queen's Chamber in our political matron. After our presidium, we have Shekinah Motherhood Protocol, starting with First Lady Dr. Axelia Mnangagwa, who happens to be the last First Lady in Zimbabwe House as convener before our cardinal cut-off time, 2030, followed by political matron Chihera Murenga of Queen's Chamber of Manzou in Mashonaland Central. Then Shekinah Bride of State with her 4 concubines from the land of Mutwakazi in Bulawayo, land of Nyanda in Mashingo, land of Manzou in Mashonaland Central, then land of medium spirits in Mondoro Chiwero, with our redemption parade in Highfield Glenora Corridor, as pegged by St. Peter Bios. After Shekinah Motherhood Protocol, we have Public Service Commission with senior servants as prime ministers, traditional prime minister, political prime minister, and religious prime minister, followed by cabinet and parliament, with the Senate doing checks and balances in preserving the fabric of our moral texture for sustainable cultural decorum. In a nutshell, this is our African kitchen of state in our African culture. So, as already alluded to, Murambwe and Her Excellency must reopen Zimbabwe House as the last port of call before going to Great Zimbabwe for Zimbabwe Tabernacle of Pan-Africanism, where all African states who are into Christianity will be given hospitality through their spiritual embassies in Great Zimbabwe enclosure, with Murambwe's Dean and of African states in that regard, and Dr. Nehemiah Mutendi as convener of Christianity in our Zion city of 1924, then as Great Zimbabwe, before the signing of Dr. Samuel Mutendi and Chief Gopo treaty.
So yes, that's the issue. Remember, Murambwi is the last Achimurenga Atonement convener, promoted as such by our Dean of Celestial Faculties, Baba Wimbo, as Professor Magnesta Mukuta, and was given one prophetic week from 2020 to 2027 for 2030 as our cardinal cut-off time before venturing into the Christian cosmos. As such, Dr. E.D. Murambwi must be helped to account for Muzimu Unoera protocol, from celestial to our kingdom, from our kingdom to our state of fortresses, then from our state of fortresses to our geopolitical country, the manner prescribed by our Triune Unity Accord of 1987, putting chiefs, politicians, and clergy into perspective with the patriotic marrow for sustainable love, peace, and tranquility, attributable to our unified patriotic front for sustainable rapture under the watch of Michael, who is now closing the last chapter of our Adamic progeniture, benchmarked by pyramidic priesthood of Jehovah at the center thereof. Remember, we told you about Jehovah's altar, which is called the Pyramid of Giza. So just to remind Zimbabweans, our Parliament of Zimbabwe is accountable to Senate of Progenitors, with the Senate of Progenitors through State House also accountable to Zimbabwe House of Shekinah Bride. And the Zimbabwe House of Shekinah Bride will take us up to Zimbabwe, meaning Zimbabwe House is accountable to Zimbabwe of Great Zimbabwe, with the Great Zimbabwe is accountable to triumviracy through Kingship Priesthood of Zion, which gives us a priesthood convener and convener of Christianity for Africa, with the African states all as given spiritual embassies, each as a Christian country and Jesuit state in our Great Zimbabwe of fair name. So ndo mamirira zvakaita, tiri kutatarika kuti zvimwe kuda tingabepura. Nyenyedzi yakatozviratidza gore ra1980 payakauya neindependence. Nyenyedzi yamunoona pa-national flag iya chirahwe chinofanira kuti chirapanurwe. Saka mukurapanurwa kwechirahwe ichocho ndo mukuunganidzwa kwemhuri muZimbabwe. Matare edu haaperere pa-State House. Matare edu anoperera kumuzinda weVayera. State House muzinda wemacommanders edu. Takataura kuti kuState House, upinde muState House kana uine shuwiro yekuda kuzopinda muState House commander in chief, unototanga at 21 years unojoina army. Through the army discipline ndopatinowana commander in chief as promoted. He is not elected, he is promoted. Tabva pana commander in chief as head of state, takataura kuti kune dare rakamirira Murambwi rine zvitata zvakanamatwa naBaba Micho. Baba Wimbo akaprofita nyenyedzi yaMurambwi iri kumutungamira izvozvi, yakamuturika chirahwe chiri pamapfudzi ake, icho munochiziva chaanofamba nacho, chinoda kuti chidudzirwe pamwe chete nechirahwe chakaiswa pana Julius Nyerere naSamora Machel. Zvirahwe zvese izvozvo nenyenyedzi yakapuhwa Murambwi. Nyenyedzi iyoyo iri kutungamira Murambwi, iri kufamba naMurambwi kusvika asvika pazvitata zvakanamatwa naBaba Micho. Zvitata zvakasiyana nezvigaro zvekuState House. Zvitata zviri pyramidic, tinoti mapyramidic thrones, kureva kuti kana vagara pachitata after retiring as head of state, unenge accountable to our celestial protocol. Celestial protocol yedu takataura kuti taana dhini wedu akabva pamadziva gora, ngirozi iyoyo mukudzama kwaBaba Wimbo yapanyika dzimu inonzi Enoki,
dean of our celestial faculties. Tichibva pana dean of our celestial faculties tinoenda pana dean of our progenitors anonzi Noah. Noah ndiye mutumwa wekupedzisira kuburuka kwamarange after the order of Melchizedek priesthood. Tichibva ipapo tinobva taenda pana mambo Samiro, nyenyedzi yababa mutendi nengirozi yavo dzakuwanikwa zvakare panyika dzimu, paprotocol yenyika dzimu. Saka baba Samiro anenge aconvener of Christianity into the Zion City. Zion City yakakomishinwa paGreat Zimbabwe, kureva kuti Great Zimbabwe matare ari aipapo aka accepta New Testament pakuuya kwayo, kureva kuti muZion City mane bandiko rinonzi Christianity rine maembassies ema-African head of states ese. Atataura kuti Murambwe anenge dean of African states akupinda muChristian cosmos. Christian cosmos atitange taenda kunointeracta the Japheths kana kuti the Shemitic Asia tisati tainteracta within ourselves as the Hamitic subjects in Africa, kureva kuti Murambwe anenge akuinteracta first nema-African head of states wakurapanurirwa chinonzi chiKristo ne-African religion, ukama hwazo zvichienzaniswa zvaenzaniswa. Nyika dzinenge dzichida kuwa nyika dzemaKristo nema-states anenge achida kuwa maJesuit states, ese izvozvo zvinenge zvakucoordinatwa paGreat Zimbabwe. Saka tichazotandara tichitaura ukoshwa hweGreat Zimbabwe pamitumbi mitatu, aritari yaJehovha, the pyramidic altar yatinoti Pyramid of Giza, the cornerstone riri pathat pyramid ndobva rainspire Zion, kureva kuti tabva mupyramid taenda kuZion iri kuAsia uku kuIsraeri, tabva paZion kuAsia kuIsraeri tobva tauya nechiremba chemweya mutsvene chinova ndo chatakutungamidza Murambwe kuti anochingurwe naconvener of Christianity baba Nehemiah Mutendi. Takupinda nematare ese mudende maro ratinoti patriotic dende maro, kureva kuti kurwisidzana zvese hondo nei zvese izvozviya izvi mumwaka wechimwe chete, tichifudzwa naMikaeri, chimwe chete politics, chimwe chete kuzvitendero, chimwe chete kumadzishe kuchiwanhu chedu. Tobva tapinda mudende maro rimwe chete tichiwerengerwa makoroniki yerwendo rwakafambwa nenyika yeZimbabwe, patinenge taakutaura zvemwenga wenyika yedu nana makumbi maconcubines inhau dzatinenge taakutandara tiri muGreat Zimbabwe enclosure. Sekutaura kwandaita, kune zvizhinji zvatichanga tichiparidza yatinoti organic sermons of our organic theology, yatinoti masowe zvaakaita tichibva kutsananguro kusvika kuevhangeri. Zvese izvozvo zvinenge zvaakutandarwa nazvo pazambara mutongi nemadzishe, tichivaka chimwe chete. Ndatenda hangu zvakanaka Jeremiah, takuteta Daniel, Elijah stay.